tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Nyika yedu yakomborerwa nzvimbo dzizhinji dzava kuwanikwa zvicherwa izvo zviri kupa vanhu raramo. Asiwo kunzvimbo ikoko vanhu kwavanongoti kumakorokoza kukuramba kuchibuda nyaya dzakawanda dzekubayana nemapanga. Nhasi tiri kunoku kuSanyati uko kune murume wechidiki ane 29 years anonzi Selector Mahole. Nzvimbo yandakamira ino ndipo paakatobayirwa nebanga nemurume wechidiki ari kunzi ane 26 years anonzi Dennis. Abayiwa panapa Selector anonzi akamhanya achienda kumashops uye mushopu maakasvikopinda ndimo ishop yababa vake, munin'ina wababa vake, vachizoshedzwa vachiuya vachiedza kumubatsira vakamutakura kubva kunoku vachienda kuchipatara chiri padhuze chinonzi Ferry Clinic. Kwavakasvika ikoko vakanzi nekuda kwekubayiwa kwanga akaitwa vaifana kutoenda kuchipatara chikuru chinonzi Sanyati Mission. Vakaedza kumisa ropa. Nhasi uno tataura nehama dzaSelector, tataura nababa munini vakashedzerwa mwana abayiwa. Ngatinzwe vachitaura. Mwana akabayiwa mwana wamukoma wangu. Mwana uyu ndakatozoshaidzwa ini panguva dzinoitwa kuma12 dzeusiku. Achitonzi mwana abayiwa, manyaya muzoona mwana abayiwa, ndobva ndasvika. Ndisvika paarea ndakagutsikana kuti shuwa mwana abayiwa, ndakamutora ari mushopu mangu ndikatatsvaga transport. Ndatsvaga transport ndobva ndatanga kutouya naye kuna baba, vane baba wekubereka kunotwa kwaVheri. Ndisvika ikoko ndichinosvika nemwana pachipatara, chibva ndamhanya kune mukoma wangu nomuudza semunhu wanda ndichiziva kuti foni yake hatina kukwanisa kubatana. Ndobva ndasvikawo ndichitonzwa vachiti kuti changotambirawo shoko racho izvezvi. Akati chitouya iti hatifambei titoenda kune mwana abayiwa nebanga akuvara zvakanyanyisa. Imimi muchitanga kushedzwa muchimuona ari mushopu abayiwa, aitaura here? Akataura kuti kudii? Makataura naye here? Mwana ndakataura naye ndakati Sele, ko chii chaitika naye mwanangu? Sele akatsanangura kuti no baba, ini ndachida kunotora jaketi rangu asi ndatofira kunotora jaketi rangu. Saka ndatozobvawo ndabayiwa ndobva ndatomhanya muno mushopu ndobva ndatongoya ndikavata pano pandiri baba ndatobayiwa baba, ndatofira jaketi yangu. Zvichireva kuti akabayirwa chinhambwe kubva mushopu maakazomhanya. Hongu. Akakwanisa kumhanya mushure mekunge abayiwa. Hongu. Chingave chinhambwe chakakura sei chaakamhanya kwaakabayirwa? Chingati 50 meters kana kuti less than 50 meters to even 40 meters. Mukomana angamubaya kuti murume angamubaya, nguva iyoyo aivepi? Akanga achiripo here? Pane vanhu ipapo? Pane vakamuona here? Iye akataura here kuti ndabayiwa naningi? Iye aitaura kuti ndabayiwa naDheni, asi Dheni wacho anga atotiza uye zvanga amhanyiswa nefrendi yake yakanga aina Sele. Pane vakatomuona vakamumhanyisa? Pane vakatomuona vakatomumhanyisa. Pane vari kutaura here kuti akabayiwa nebanga rakaita sei? Pataipi yebanga handina kuziva, vangoti abayiwa nebanga. Ndikanotarisa paakanga abayiwa pacho ndakangogutsikana kuti abayiwa nebanga, nekuti aitoti baba vharai ropa risabude, baba vharai ropa risabude. Saka ndakazoramba ndakangoshinga kuvhara ipapo kudzimara tazomuisa mumota tikauya naye. Muri kutaura kuti dzaive kuma12. Ndo nguva here dzekuti kunyangwe kuno kuma12 vanhu vanenge vachiri vakasvinura? Uye inzvimbo ipi yakabayirwa mwana? Kunoitwa Village 6. Mwana uyu akanga achitotandarawo nevamwe. Vana vakauya vachitotsvaga usaiwe kuti titenge pashopu pangu. Asi mushure mekunge vasati vatenga usa, mukomana ndo pakabuda achiti regai ndotsvaga jaketi, ndo paakasangana netsaona. Inzvimbo yakaita sei? Mabvunziro andiri kuita kunzwa vamwe vari kuti kukorokoza, kuri kuitwa nezvei nzvimbo iyi? Nzvimbo zvainongori village, munongori muvillage, but ivillage rokuti munoitwawo chikorokoza chirimo. Mocherwawo goridhe muchingozango, but unhu hwemunhu ndo wakangokonzera kuti kwete kuti tinototi mune maerrors akawanda ekubayiwa nemapanga, kwete. But iye mwana iye habit yake makuriro ake anga achingori munhu anotarisa kungofamba nemapanga pose pose, achiti munhu yenzi especially saiyeyo akanya vayenzi vari kuuya
toda kuvagwederesa inyaya yekuda kutsvaga chibhuru paarea, yekuti ukasvika pamunhu woti nditengere doro, ukasatenga doro unenge watomako. Ndio yakatambika pamwana uyu, nekuti mwana akanzi ndipe $, nditenge fodya. Mwana uyu akabva atadza kuti ati handina mari. Ndobva futi ndonzwa sokuti futi akabva anzi ndipe futi $2, hamuti aida kutenga chii. Mwana uyu akati handina mari. Ndobva azoti akubuda kumushopu kunditega ndotsvaga jaketi rangu kumba, ndobva atevera, ndobva anourayiwa. Zvichiroti mari akatomukumbira usiku ihwohwo pashopu pachiri pakavhurwa. Muhongo. Baba, chii chamunoda kutaura? Ndekuti muri kutaura kuti munhu uyu unenge wange utori hunhu hwake hwekufamba nemapanga. Vanhu pavaimuona achifamba nemapanga pano akamboedza kumusungisawo here kana kuti vanhu vakanga vachitongomutyawo? Vanhu vekuti aitomboitawo dzimhosva dzake dzaingoitawo muarea, but munhu aigara achingoratidza kuti ari kutotiza mapurisa. Munhu achitongoitawo zvaanotongoita, anongoratidza nhasi apara zvakati, aita zvakati, but achingoratidza kuti munhu ari kungotiza mapurisa. Saka chandina chishuvira pamunhu akadai so nchekuti hanzi abvise bail, isi tisingatodi kuti hanzi bail iyo inobvisiwa, because mwana antori mhondi, agara ndori mhondi obvious. Saka nyaya yebail pamunhu akadai haikomboreri kwatiri sitaitirwa mhosva, haitomboioni seyakanaka. Taitongoona sokuti pamwe mutemo hausi kunyatsobata basa sezvazviri, nekuti munhu ari kuti akabvisirwa bail anodzoka futi ongoita zvaagara achitongoita. Saka zvototishungurudza. Munhu ngaapinde pamutemo, kubatwa nemutemo, oshanda kodzero yake zvinoenderana nemhosva yake yaapara. Mati imimi paakamubaya akadzingirirwa neumwe achimumhanyisa, iye akabva panzvimbo apa, akazobatwa rini, sei? Akabatirwa kupi? Akabatirwa ku19 yokwakwa tori kutara, akutotsvaka kutotiza kuenda Kadoma kana kutendawo mberi kwanga achitoda kutoenda. Ndoko akabatirwa ikoko. Mabatirwo akaitwa ina handizove nekuziva zvizere, asi nokunzwa tinonzwa sokuti vakamuona vagari veku19, vana vemuvillage vanga vachiziva iye nekuti vabereki vake vari ku19 kuvillage 5. Saka vana mafriends ake aya vakamuona, vanoziva nezvaari, vakabva vaona kuti munhu ari kutsvagwa ndeuyu. Ndobva vaenda, ndobva vanomisa mota yavo mberi, vanga vane mota. Ndobva vazonodzoka vachitsvaga kuti tinganomubate sei. Ndobva vatorawo mwakomana vanga vane dzimombe, vachitofudzawo mombe. Ndobva vaenda nemombe dziya paari pastation, panongori pakastation kari private. Ndobva vangosvika vachita sokuti vari kungotinha ng'ombe, vachienda nepadhuze naye kusvika vangomubata. Zvichireva kuti akabatwa nevanhu. Nyaya yakanga yatofamba kuti auraya munhu. Nyaya yanga yatofamba kuti auraya munhu. That's why akakwanisa kubatwa neavo vatonzwa information yekuti auraya munhu 10. Tikaona kumamisha kazhinji kacho vanhu vanotozivana kuti uyu ndinhingi, zvichireva kuti mwana uyu anotozivikanwa muno muvillage, uye aitoziva munhu waakauraya. Aitoziva munhu waakauraya, toti munhu andauraya uyu mwana wokwanhingi aitoziva, because chandoti aiziva ndechekuti akazobva uko achitobvunza kuti kwamahole kwacho ndikupi, kureva kuti aizama kuti achibva kuzasi achibva uko, nokuti kwamahole totaura kuti kune kuri kumusoro handitika. Saka aitotsvaga kunzvenga pamahole pacho kuti asabatwe nevanhu paarea. Saka aitotsvaga kuti achitobvunza kuti kwamahole kwacho ndikupi, kureva kuti aibvunzira kuti anzvenge pamushape kwamahole akwanise kuenda kwaaida kuenda kutara. Tinoona kuti yezvinezvi vanhu vanotanga vasakoshese upenyu, kuti unongouraya munhu ngori kuuraya huku. Chii chamuroda kutaura zvichida kune vana vechidiki vari kukura, kana kuti kune vanhu vekuti vanofamba munhu pauri wakabata banga kutange muvhimi? Right, ipapo ndinotsanangura nchiti kunge uchifamba une weapon, zvine zvazvinoratidza pavanhu vachikutarisa. Vanoona kune behavior isati iri yehumunhu une tsika pachivanhu, but vanotogutsikana kuti iri bhinya iyi. Saka izvozvo hatitozvikurudziri pakuti titi vanhu ngavafambe nemaweapon, nokuti zvinhu zvinenge zvichiratidza kuti munhu anotori munhu akatoshata pakurarama kwake muvanhu. Saka hatitokurudziri zvinhu zvakaita saizvozvo, because hazvina chazvinovaka kuupenyu hwevaduku vanoyaruka chero mumafamilies atetinawo. Unenge uchigadzira chakaipa kana uchifamba neweapon, seizvo zvatoitika izvozvizvi. Toona kuti zvinhu zvakatoshata zvisingaiti, hazvikwanisi kuti zvikopwe, hazvinhu zvokuti unokopa, but zvinhu zvakatoshata. Hatikurudziri kuti munhu afambe neweapon, nokuti hazvina zvakanaka pazviri. Sevagarisani kumamisha unenge uchitoziva kuti mwana wangu apara mhosva iyi apa padai so,
hama veukama kana kuti vabereki vemukomana uyu vakasvikawo here kuzoedza kuyanana nemi kana kuti kuzochema nemi? Vabereki vemwana uyu havana kutosvika zvachose. Vamwe vacho vaitoita zvokutokata foni. Sababa vekubereka vaitokata foni, vaiti vakafonerwa nana sekuru kunove ndiko hakuna mai, vaitokata foni vachiratidza kuti havatodi kutonzwa nyaya iyi. Kwai mhinduro yavo yavaitaura vaitsanangura ivo kuti no, mwana wese sezvo akarerwa ikoko, tsika dzaari kuita ndimi makamudzidzisa kubvira ive kwakatsuro kwakarerwa mwana, nekuti baba namai vakasiyana. Saka baba havana kukwanisa kutosvika. Sofa hapana kana hama yekwa baba yakatosvika, havatoripo. Saka tina zvimwe zvatokwanisa kutongoita kunze kwekuchengeta mwana wedu, but zvototishungurudza nekuti tozvatsika pachivanhu kavanhu vanova please vachiratidzawo kuti vari kurwadziwa nezvaitwa nemwana wavo. But apa zvotoratidza sekuti takatarisa nyaya techiti vamwe vabereki vakatotumwa mwana wavo, nekuti kana vari vanhu vanofunga chaivo vangadai vakatosvikawo pane vamwe vachikwanisa kutsanangura kuti very sorry vanhu vachiita umuonera pamwe tichichemana. Saka sofa hapana kana mubereki aripo. Tataura zvakare nemukoma waselekta uyo ati pakauya munin'ina wake abayiwa achimuona, munin'ina wake aitongotaura kuti ndanga ndangoenda kunotora jaketi rangu ndichibva ndabayiwa. Ngatinzwei mukoma wake achitaura. Ndoti Wamahole Roy, ndine munin'ina akasanganawo netsaona yekubayiwa nebanga asina namhosva yapara. Akangofira ngoti regedzai ndinde kunotora juzi rangu, ndokusangana nemunhu akambaya nebanga. Ndo maudzirwo atakaitwa kana iye mufi, ndo maudziro aindiita kuti mukoma ndangobayiwa ndichida kuti ndaunotora juzi rangu, ndobva ndangobayiwa parima, asi munhu andibaya ndiri kumuziva. Ndo zvinhu zvaakafa achingondiudza, zvinhu zvaingoramba achingodzokorodza achingotaura zvinhu zvinondirwadza ndikazvirangarira. Sinodokumbira kudai mutemo washanda chaizvo, waregedza kungoti vanhu vakaita sevavava vongonzi kwanzi munhu apiwa bheo abuda kunze, iye munhu ari munhu anenge atopara mhaka yakakurisisa seiyoyi. Unodoona kutoti mutemo wakanga uripo kudhara wekuti auraya ngaurayiwe, dai waramba uripo mutemo uyo uchingoshanda, unopa kuti umwe akanzwa kuti nhingi uya akauraya munhu akanourayiwawo, zvinopa kuti vamwe vahwe kutya kuuraya munhu, nekuti zvinokuuraya munhu vanhu havachanyanyozviona sezvinhu zvinotyisa stereki, vakuzviona sezvinhu zvisina basa. Dai mutemo watibatsira ipapo, wamira chaizvo nekubatsira mhuri yeZimbabwe, nekuti ukasadaro mhuri yeZimbabwe inoramba ichingosangana nematambudziko ekungourayiwa kwevanhu. Vanhu vacho vauraya anoona kuti after 2-3 years wozonzwa kuti munhu yoya abuda panze, apiwa bheo, apiwa amnesty, abuda. Saka unotoshaya kuti teti chiindepi, teti chibvepi. Dai mutemo watibatsira ipapo. Imimi Dennis uyu munomuziva here? Tinoziva kuti kazhinji kacho kumamisha munhu toziva kuti nhingi uyo ndewe kwakati, nhingi uyo ndewe kwakati. Munomuziva here mukomana? Ini kumuziva zvekumuziva handasingatomuzivo. Maybe dai kuri kunzi ndakamuona pakanga abatwa ndikaona chiso chake pamwe ndaigona kuziva kuti ndakambosangana naye, asi haritondinetsa kuti ndiozive kuti ndeupi munhu wachona anonzi Dennis iyeye. Chandinongoziva ndichingoti kwakatsuro kwacho kunorehwa ndinokuziva, kunhu kwandotoziva ndogara ndichiindako nguva nenguva. Tanzwa isusu kunzi kune vanhu vakamubata, hana kutobatwa nemapurisa, uye aratidza kuti aida kutotiza. Zvamungade kutaura kune vanhu vekuti vakaona kuti munhu yaita chakashata vakaita ushingi hwokumubata? Tinototenda nekukurudzirawo ruzhinji rweZimbabwe kuti rikanzwa kuti pane munhu aita mhaka yakati, tishandidzane pamwe, tibatsirana semashandidzirano akaita vanhu ipapa, kuti vanzwa kuti munhu ari kuda kutiza, ari mudirection kuda kuenda kukadoma, vakabatsirana vanhu vaimuziva nevanga vasingamuzivi, vakaronga kuti munhu tomubata sei, vakakwanisa kumubata. Saka ningodai mhuri yeZimbabwe yaramba yakabatana ichiita chinhu chimwe chete pakubata vanhu vakaita sevava.
Kazhinji kacho munhu kana apara mhaka yapara paanosungwa anobvunzwa kunzi wazviitirei. Imi makanzwawo here kuti iye paakabvunzwa kuti ko zvafamba sei wazviitirei akati kudii? Ini manzuro andakaita panhau yekuti amubayirei, ndakazongonzwa kuti kwanzi paakadzoka achidemonstrata maitiro akazviita anenge aitaura kuti akandivheneka netochi. Saka ndisingazivi kuti kuvheneka munhu netochi ingava mhosva here kuti ungabaye munhu nebanga. Ndo manzuro andikangoitawo ini, handizivi kuti ndizvo here kana kuti hazvisi, asi ndo manzuro andikazviita. Munin'ina wenyu asiya mhuri yakaita sei uye iye angakura zvakadii? Munin'ina wangu anga ane makore 29 ekuberekwa nemwedzi muviri. Asiya mwana kuda kukwanisa 3 years mukomana nemudzimai ane pamuviri akazvitakura. Tataura zvakare nehanzvadzi yakakwanisa kuona zvakare hanzvadzi yake yabayiwa vakatotaura vese. Mushakabvuyi hanzvadzi yangu ndiye anonditevera. Paakauya achinzi abayiwa ini ndakakwanisa kuenda kunomuona aitaura. Chaakandiudza ndechekuti ndabayigwa bhachi rangu ndichinandura bhachi rangu. Handina kuonana nemunhu ende handikuonani nemunhu munozviziva. Ndangobayigwawo mahara. Ndofa here ndisina kuona mai vangu. Ko mwana wangu ndofira mahara here. Ndakuenda ndakupera simba asi ndiri kurwadziwa. Ainge akabayiwa pai uye akabayirwa kupi? Nekuti matizva nimimi paakauya abayiwa akanga abayirwa kupi? Akabayirwa kwaaikorokoza ku6 but akuratidza kuti akabayiwa pazasi pepauro apa ndo paakabayiwa ndopamba neronda rachona. Chii chamakaona? Mataura kuti aitaura nemi, chii chamakaona? Akauyiwa nani kubva kwakanga aendeswa ikoko uye makamona chii? Aibuda ropa rakawanda here zvaifamba sei? Akauya pane vakangomubetserawo nemota yekumusenga. Rodhi yese kubva kwakabayirwa svika kuno kuraingova ropa chete. Kusvika asvika pachipatara tichingova ropa pachipatarawo haasvika vakati tinde mberi tichidarika nekumapurisa. Mota yanga nayo ikatombofa payakafira akazochinjigwa mune imwe mota. Mabhlanketi ese anga nayo anga chingova ropa rokutoti waitosvina. Achibuda ropa rakawandisa ndopa. Ko mai haana kukwanisa kuvaona sei? Muri kuti aiti ndofa ndisina kuona mai. Ipapo amai havana kukwanisa kuenda here kwakanga ari mushure mekunge abayiwa? Mai havana kukwanisa kuenda nokuda kuti mai haakwanisi kufamba vari kurwara kutoita zvekusumudza. Iye wacho tienda kuna mai tenti amunonokera kuenda naye kuchipatara. Saka ndo zvakakonesa kuti asaonana namai vake. Hanzvadzi yenyu yange yakura sei uye asiya mhuri here? Hanzvadzi yangu inga ine 29 years asiya mukadzi nemwana wa1 nenhumbu. Munhu akamubayiwa manotozivikanwa nevanhu here? Hongu anotozivikamwa. Imi munotomuzivawo? Ini hangu ndasina kumbomuona but ndangonzwa kuti kwaanogara ndokwandaiziva kuti anogara kuvhiji iripo kwayo. Takatarisa pamuri kuti akabayiwa zvatoratidza kuti munhu aida kuuraya. Dzimwe nguva unoona vanhu vanenge vauraya kudaro zonzi vapiwa bhel. Chii chamunoti mimi dai vanhu vanouraya zvakadai so ava vamutongo wavanofanira kunge vachipiwa? Adei achitongodzokoredzwawo kana kungokurwa maoko achona anongoshanda yawo nekuti mabayiro akaita angasiri kuraramisa munhu. Waitongoona kuti munhu tiri kuenda naye zveda sapa isina upenyu. Mataura nyaya yekuti hanzvadzi yenyu yaiti ndofira bhachi rangu. Akati ndipe bhachi here, zvakafamba sei? Kutaura kwake ari kuti ndaenda unotora bhachi rangu kumaenda kunzwa chando. Ndopandakangosanganawo nemunhu uyu ndobva angondibaya murima asi ndakamuziva. Zvichireva kuti vanhu havanga vasingazivani here kuti pane pavakamboonana nekuti munhu ari kuenda kunotora bhachi munobva angomubaya? Akaratidza kuti vanga vasingazivani nekuti iye ati takasangana murima. Saka akaratidza kuti havana mbobvira vadinhana kana kudii, akangobaya. Ko iye akazosungwa here munhu akabayiwa? Hongu akabatwa akasungwa. Kazhinji kacho dzimwe nguva munhu anobvunzwa kunzi ko wabayirei umwe, iye ari kuti kudii? Paakabvunzwa kuti wamubayirei ati ndamubayira kuti anga akanditochere netochi. Akanzi zvanga akakutocha netochi wamuudza here kuti wakanditosha? Akati handambomuudza. Svika saka wamubayirei? Svika imweyo svina yangonditi umamubaya. Akakura sei munhu akamubaya wacho? Ari kunzi ane 26 years.
zvamungade kutaura imimi. Tikunzwa vanhu vazhinji vanoti kumakorokoza wobva wanzwa kuti vanhu vanogara vaine mapanga. Hongu ndizvozvo zviri kutaurwa kuti makorokoza vanenge vane mapanga. Vachitaura kutongosimbisa vanhu kuti dai vangokwanisawo kungosiya zvekuenda kukorokoza, asi kumwe kunenge kwakadzikama iri village riri kumberi pakuuraya nokuti havane nguva vachiuraya. Iwo kwako kumakorokoza yayo kana iye akatombouraya umwe akambouraya muvillage mavo imomo. Iye nyakuponda uyu hongu kosi iye anga asina kusungwa. Azanzi akabata vamwe vangainavo ndo pane vakasunga. Iye avhasiwa ari kunze. Ndobva asiwa ari kunze. Tataura nemunin'ina uyo anoti anzwa kuti mukoma akabayiwa mangwanani acho vakatoenda akaedza kunoona mhondi yakanga yaparadza upenyu hwemukoma wake. Mukoma wangu ndakanzwa kuti abayiwa ndiri kumba, ndobva ndauya ndichida kutraya kumuti ndimubatsire, ndakaona atotakurwa aindiwa naye kuchipatara. Then kuseni kwacho ndizomuka ndichienda kunoda kunoona mukomana wacho wakamukuvadza. Ndichibva ndanowana aripo mukomana ndichinotraya kuda kuti tidane vanhu vevillage kuti tibatsirane kumubata achibva atiza. Ndo maziro anditenya. Ipapo hamuna kutaura naye here? Uye mukomana uyu paakanga achiri pamba anga ari kutoziva here kuti munhu waakabaya ashayika? Iye anga asati aziva, asi akatozoudzwa nevanhu kuti mukomana waakabaya ashayika, ndo paakatanga kutotiza. Mataura kuti makaenda kumba kwaanogara, zvichita kuti munhu wamaitoziva here kuti uyu ndinhingi uyu anotogara apa? Ainotogara, ndaitomuziva, andori mufana kana ndichitotaura kune rimwe side. Pamba pawo ndotopaziva. Dzimwe nguva tichikura vanhu vanotozivana kuti uyu ane hasha, uyu anoita zvakati. Iye anga ari munhu akaita sei? Aitongogara nebanga kubva uduku hwake hwese, aitombosikisa vamwe vanhu tiri kumabasa uku. Vanhu vachitombotraya kumutsura akatombopferenyura futi umwe manje apa nebanga rake iroro. Pese paitika zvese izvozvo vanhu havana kuenda kumapurisa here? Vanhu vaingotaurirana muno village. Achimbomhangarigwa dzingotaurirwana asingaendi mberi. Zvichida kuti uyu munhu wamati akamupferenyura akamubaya nebanga? Nebanga iroro kuti. Pai? Pasaida. Ende banga iroro harina kutorwa kubva kwaari akangoramba achingofamba ainaro? Anambotorerwa. Imi muchiona vanhu vanofamba nemapanga ava, sei musingaite kana kuripota kumapurisa kuti uyaiwo vedu vemutora vanofamba nemapanga? Uye vanhu vacho vanofamba nemapanga vanenge vachivari kufambirei nawo? Ipapo ndo panonetsa kuti kana ivo vemapanga vacho kana vachifamba nemapanga tinongotiwo gedza vaite bhozi ndio vanonanga nenyaya dzavo, saka tozoona mai vakupesera vakukuwadza nehama dzedu futi ndo pakunonetsa ipapo. Uri mukomana wechidiki uye uyu abayewo futi tanzwa kuti hanzi ane 26 years. Chii chauda kutaura kune vari kuyarukawo pamusoro pekugarisana? Ndinoti dai tanga tangogara zvakanaka tasiyana nawo yekufamba nemapanga, kugara nemapanga, tinosvika zvisingaiti kukuwadziwa muno mugeri. Bozi vafana vacho vari kukura vari kukuwadza kuti mbicha. Dai mutemo wapindira wambosechawo kuti tione kuti zvinhu zvacho zvingatogose vasafambe nemataipi ezvo. Tataurana nambuya avo vati zvinorwadza nekuda kuti kunyange ivo vachikura zvinhu zvavasina kumboona. Ukama nemwana akabayiwa uyu, mwana wemwana wangu, mvana wangu wacho akapararaiza izvozvi, haafambe, anongorara osumudzwa machira kudai achienda kunogezeswa. Zvinotorwadza, akapararaiza. Tikatomboenda kuhosipitari akatomboita mwedzi wese ariko kuparire nyapa. Saka apa ini ndarwadziwa nerufu remuzukuru wangu, nokuti hataure kumuziva kwangu ini kwake majokisi chete kuseka, hataure sere uyu. Pandakafonerwa nzi mwana abayiwa ndakangoziva chete kuti hakusisina mwana. Ndakatanga kuchema sati ndanzwa rufu. Mwana akandinyaradza, mama hanzi mupenyu, hapana kuita kana maminitsi kana maviri chete akudzoka futi kuti mwana uyu hanzi hakusisina afa. Chiitiko chatirwadza, chinorwadza nokuti mai vakarara. Mwana yezvino ndo vaitarisa amai vavo abayiwa futi nebanga afa. Saka zvinhu zvinorwadza vedu wee, tibatsirei. Toita seiko nenyika yakadai isina tsitsi? Vana vadiki tikatarisa, mwana mudiki ashanda mabasa asi munhu mhombe.
Chii mimi chamunotarisira kuti vemutemo vange vachiita? Nekuti Inini vemutemo kutarisira kwangu kuti vange vachiita ngavarange vanhu ava vari kuita zvakadai izvi zvakaomarara, noti isati mutemo uri mumaoko mavo isi hapana zvatogona kuita isu. Tiri kuzvisiya mune vanhu vemutemo, ndo vachaona, ndo vachagadzirisa, ndo vachaona kuti zvinenge zvakamira sei. Isu kwedu tiri kungochema muzukuru wangu. Tanyanya kundirwadza kuti mai vakarara, havamuke, havaite sei. Saka zvinhu zvinorwadza. Imi mama makapedzisira kuona rini muzukuru wenyu? Munogara naye kunoku here kuti munotogara? Ini muzukuru wangu handigare naye kuno, ndinotouya. Ndofunga ndakauya ndine pamashure apa ndine 2 weeks ndiri kunoku. Ndikatomuona muzukuru wangu akatondiperekedza pabhazi. Tichitoseka, ndichitoda mari yedhiringa, chitoti hatisati tatambira gogo. Amatu hatisati tatambira, tichatambira. Ndikati alright. Ini manje ndakuenda. Ndiri kumhanyirawo zviri kumberi. Kuko kuHarare ndangoita svondo chete. Chitiko chobva chaitika. Kudzoka uku kunoku futi. Saka zvinhu zvakaoma. Zvatiomera kushaya kuti toita sei. Ivo vacho vakabaya, vane mwana akabaya, vakutotitaurira rafu. Hapana chimwe chete chavabatsira nacho kana hwani kana stiki yemachisi chaiyo kudai. Hapana chavabatsira nacho. Asi ndo vakapara mhosva iyi, ndo vatidenera mabasa. Saka zvinhu zvakaoma. Takatarisa gogo munhu wechikuru, mararama makore. Zvinhu zvakadai so izvi zvaiitika here muchirarama, zvekuti vanhu vanongourayana kunge munhu ari kuuraya huku? Ende kana ukanzwa kuti munhu vabayana, hakusi kubayana kwekuti munhu ari kunofa. Kumashure uko. Asi zvino ari kutodzikisira kutoona kuti ndikabaya ndakadai munhu ari kunofa. Asi kumashure uko tatisinganyanyi kuzviona zvakadai isi. Tatisinganyanyi tibatsireiwo vedu we, tibatsirei zvinhu zviite mushe. Titi kana kuti madoro iwaya hatisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Mwana akabayiwa achienda unorasa mvura. Hakuti regai ndonotora bhachi rangu. Ndo pakagadzirirwa saizi yakanaka nemunhu iyeyu. Ngosvika ngoti chwe. Kana kutaudzana kana kuita sei havana. Mwana akakwanisa kumhanya kunosvika mushopo mabambiki wake. Ndabayiwa. Wabayiwa munhu uya ari kutodzoka futi nebanga. Kusimudza banga chii? Munhu ari kuti ndabayiwa. Ndo paidzingirirwa nomumwe wacho mashamwari ake asere. Havana kumubata. Ndo pakatora matano kuti tiputire munhu tiende naye kupi kukiriniki. Vasvika pakiriniki pedu paVheri vakati mission haana kusvika, mwana akafira munzira. Abva pamapurisa kuAta. Saka zvinhu zviri kutishungurudza kushaya kuti toita sei nezvinhu zvakadai so izvi. Vana vapanduka, mwana mudiki mukamutarisa pamapicha ipapo kudai akasungwa, mwana mudiki. Asi vana vapfeka chimhondi chakaipa. Kudobatsirwa chete. Pane mwana wangu yakarara. Iyo zvari ngochema mwana wake akarara. Ari kuchema mwana wake akarara. Zvoshaya kuti wowedzera futi pane zvinhu. Mwari ngaatibatsire. Inini ndiri kubatikana nechiitiko chakaitika apa. Nokuti December ndandiri kuno mwana uyu ndakamuona kuno kuSanyati mukomana uyu. Asi ndanzwa shoko iri kuti hakusisina mwana abayiwa. Ina handina kuchema mwana. Asi kuti ndakachema ani manje? Mai vemwana. Amai vemwana havagone kutosumuka pavanenge vakarara ndipapo kana kupindurudzwa, vanoita zvekupindurudzwa, vakastroka miri wese. Saka ndakarwadziwa inini. Nanhasi ndichiri kubatikana nenhau yemwana akarara ari mumba, ari kuchema mwana wake akarara. Inini ndiri mbuya, munin'ina wambuya vemwana vashaika, bayiwa nebanga. Saka handiri kubatikana. Munotarisira kuti mutemo uite sei? Nekuti vamwe vari kuramba unozonzwa kuti munhu apiwa bheu
katinozonzwa kunzi makore afamba munhu uyaya abuda. Inini ndandichikumbirawo kuti vehurumende vatibatsirewo pavana ava vari kuita izvozvi vari kubaya vamwe vana vabiyawo. Vatibatsirewo kuti vana vapiwe mutongo chaiwo usiriwo kuti kana bhero apiwe bhero. Zviri kutooneka kuti ndiye akaita izvozvo. Bhero yaanopiwa ndiyeyo. Ngaagare ikoko kusvika nguva yake yaita sei manje yakwana, adzidziswe kuti hazvifaniri kudaro. Vanhu havafaniri kubayana sehuku, kubaya mumwe kuita kunge ari kubaya huku vedu we. Ndarwadziwa nechiitiko ichochichi, ndabatikana. Ukama wangu muchakabvu vashaya muzukuru wangu, mwana wemwana wangu, mwana womukoma wangu, ndiye ane mwana adi ashaya. Imi munogara kupi uye makazvinzwa nguva iri nezvichinzi zvezvafamba sei? Ini ndogara kuHarare, ndogara kuMufakosa. Ndakanzwa meseji yekuti mwana uyu abayiwa ma4:30 mambakwidza. Chii chamunoda kukumbira imimi vemutemo kuti vange vanoita kana munhu anenge aita zvinhu zvakadai so abatwa? Ndachikumbira kuti vemutemo vadai vadzikisa mutemo kuti anenge auraya ngaurayewo, aurayewo. Dai mutemo uyu wasimbisiswa chaizvo sokuti vanhu vachazotya kudii kuurayana, uraya mubereka achizoti ini ndikauraya ndichanourayiwa. Tinonzwa vamwe vazhinji vanenge vachingoti kumakorokoza ndozviriko, kumakorokoza ndozviriko. Ndizvo here zvekuti kunyange tainzwa kunyange kudhara vanhu vaienda kuwenera zvekuti vanhu vanongogara vaine mapanga pavanenge vari? Makare tikanzwawo ana mai vedu mararamiro aita kare, zviri kuita mukore uno zvasingambonyanya. Zvaungonzwa vanhu vari kungourayana mumakorokoza imomo, tisingazoti mweya here urimo mumakorokoza imomo kana kuti chii chinenge chichiitika munzvimbo dzaanokorokoza vana vedu ivava. Ameno hatisi kuziva. Saka tinoshaura kuti vana vedu vaita sei, vanakomana ivava, vana vanenge vachida kuenda kunokoroza kuti vaona zvinovabatsira mukati muupenyu hwavo nemhuri dzavo. Inini musi wainzi anikirika ashayika mwana uyu, musi iwoyo ndopandakauya kuno. Ndakazonyanya kuchema ndichiona magumbezi aiwachwa, anga akapfukidzwa nemuchakabvu uyu, akabuda ropa yekutoti yaitochururuka ropa, gumbezi kunge yaiswa mumvura iri ropa zvairo ropa. Zvati kuwachwa kwayakaitwa magumbezi yayaya, dhiramu yese yakapera emvura, asi magumbezi haana kuchena, kupera ropa. Ndakabatikana, ndakachema ndikazvireota musi uyu ndichiona ropa rakabuda mwana muzukuru wangu sere. Vazhinji vatataura navo vataura kuti zvinorwadza nekuda kwekuti mai vaselekta vakaitawo tsaona vachiburuka mungoro. Kubva ipapo havamuki, havagari, havana chavanotoita, vanotosumudzwa nevanhu, zvese vava kuitirwa nevamwe. Tataura naSabhuku avo vati mutemo wekuti anenge auraya ngaurayiwe, ngaudzoke. Inini chiitiko ichi chinondibata mushakabvu uyu, mwana watete wangu, ndisekuru wangu futi, mwana wanzvadzi yamai wangu. Zvinondirwadza. Chiitiko chakadai chakaitika pamunhu anotoshamisa kuti chakafamba sei, hatauri nemunhu, haana noizi nomunhu, hazivi futseki pamunhu kusvika akura ave nemwana wake 1 nhasi asiya mukadzi nemimba. Chiitiko chakadai chinotirwadza kuti kana paita nzvimbo yaita mari, vanhu ngavashande nerudo vose, pasava nevanoti ava kana kumakana kuya. Uye chimwe chinhu, dai tagona kuti vana vafambe vasina mapanga mumahomwe, mapurisa atibatsira zvinhu izvozvo. Kuti kungowana munhu ane banga 3 months akagara uko, dai mutemo uyu waiswa, ndinoona sekuti nyika ingadzikama. Nekuti kungonunga banga kubaya munhu anofamba asina chataura newe,
kuti abvunzwa hana chaanopindura, akakudavira hana. Saka unoona kuti votoita chijairira chokuziva kuti ndinongoinda ndinongodzoka ndinongoinda ndinongodzoka. Saka zviri kutibata. Imimi tanzwa kuti muri kunoku ndimi sabhuku. Sasabhuku zvinokubatai sei kuti zvinhu zvakadai zvaitika munzvimbo yenyu? Zvinhu zvakadai zvinotibata. Tine chiitiko chakatombopfuura chakafanana nechichi. Wakangorohwa nedombo mujaya rikasiya futi vana varo. Nhasi abayiwa futi ku6. Tsoro dzacho dzose ndidzinenge chibva neku6. Saka toona kuti dai tikaita ini head village ndinoona sekuti kana kwakaitika nyaya dei vatora udzamu hwokurasikirwa kwomunhu nomwana wake vazviisa pavari kuti kudai ndiri ini, varega kungoti ameno zvake. Munoziva vashoma vanotambira sababa vari pamushawo, kungotambira kuti rega ndira semwana wangu pasina zvezokuramwira munhu kana kuti bhokisi iri. Vatora mwana wavo vakaviga. Asi vedu wei kugara mukati ukaimutungamiri atidzidzei kugara tichitsura vana tichivaudza chokwadi kuti izvi neizvi hazvidiwi. Ndofunga ndiko kutaura kwandingaita. Imimi sabhuku savillage head tinoziva kuti vana vanonzi vanoparira kunyangwe vabereki. Vabereki vemwana Nyakuponda vakambouya here kana kuzoda kuzopotera kwamuri kuti tiendesei kune vemhuri iyi ticheme navo pamwe chete? Vana vakatongoita sekuedza, vatotumigwa shoko kubva kuno kuti zvamangonyarara komadii kondimwe here makatuma mwana, zvoita sekuti makatuma here. Isu tose tiri vabereki vakabva vadzoka. Madzisekuru acho akauya zuva, vakangovuya kuti tauya namai vake kuti vakutungamirire kuna baba vake. Munoti munhu anochema ndiye unotsvaga mukwasha wavo. Mungaona pachifamba vedu kuti uyu ari kuchema. Izvezvi munoona dambudziko riri pamushapa, mai vake vakastroka, havafambi. Baba gore rose vari mudondo, havana kutorima gore rino, vawigwa futi nedambudziko rakadai. Kana kuti vabatsirewo kuti chikafu hapana, kana kuti sori hapana, vanotogara zvavo kudzimba dzavo. Saka tinoda kuti nyangwe ndirini sekuru ndingataura ndichida isu ndakarera mwana akapara mhosva, hazvirevi kuti ndini mubereki womwana. Ini sekuru ndinosumuka kuinda kuna baba vemwana kuti uya uone mabako akaitwa nemwana wako. Kana tichigara pasi sana sekuru nemukwasha torangana todii. Isu vanhu vanoti zvaravo mubetsera mukwasha kana muchiwirirana, kwete kuti uya wafigwa ndiye unotsvaka. Vakarwadzisa. Imi munofunga kuti mutemo ungaitei kune vanhu vari kutora upenyu hwomwe munhu achitoda achitoziva kuti ndiri kuuraya? Kana vasungwa munotarisira kuti mutemo unge unoitei? Kuti mutemo uri stubborn. Ini dai mutemo waingoti zvaunofunga mumwoyo mako ndozvinoitika. Dai kuchingonzi auraya avo ngaafe, dai tisingaoni zvose izvi. Saka anotokutaurira akadhakwa akabata mbanje dzavo idzodzo akudza kuti ndinokupedzera ini 10 years achisi chinhu ndendadzoka pano. Handimaona vamwe unotongoona kuti pasina 10 years dzacho atova pana vanhu. Saka vana vaya vodoramba vane chijairira, hazvisi kunyanya kuvaremera maonero andiri kuita. Nekuti kana akabvako akabudza vamwe kuti uko akuendo varume uko, kana kuti umwe akangovuya chaachirema, vanohla ngapave neshamu inoranga. Mutemo wenyika ngauise shamu inoranga munhu apedza anongonakirwa. Kungononga manga kubaya munhu ndauraya wamuurayire hapana. Imongonosvika momuti kwai momupa sadza nebhinzi. Sadza nejecha ikoko. Mvura ngaapo vhiniga. Nekuti iye agurisira umwe akasiya mudzimai nemhuri, mai nababa vachitambura. Mukatarira machemero ari kuti amai vakastroka mumba umu, munozviona sei? Tataura nana sekuru, tataura nehanzvadzi, tataura zvakare nachairman wekuno kunzvimbo uyo ati dai mapurisa vambouya kunzvimbo yakaita seinoyi, nekuti zvichida kuvapo kwavo kunoita kuti vanhu vave nekakutya kuramba kunyanya kufamba nemapanga. Vatotaura kuti nzvimbo inoyi vana vechidiki vavava vanoti pavanenge vari vanenge vaine mapanga. Inini ukama hwangu nemukomana washaya mwana wemwana wanzvadzi yangu, saka ndinongomuti muzukuru.
ndo pane ukama hwacho uripo, asi tinogara tese. Ndinogara pa next village apo, iye achigara pane imwe village. Imi makazvinzwa nguvai uye makazizwa kuti chii chaitika? Ndakazozvinzwa amakuseni zichinzi pane mukomana aita sei akachekwa nebanga, akabayiwa nebanga ku 6 uko. Ndisati ndatomboziva kuti munhu ari kurehwa muzukuru wangu. Nokufamba kwenguva ndobva ndazofonerwa sikanzi chitouya kuno kwashata. Akandifonera wacho muzukuru wangu, baba vake haana kundiudza kuti ashaya, asi akangoti mhanyai kuno kusekuru, pane mukomana arwara Stereki. Saka pandakazouya kuno kuzonzwa kuti munhu ashaya, zvakandishamisa Stereki. Mune makore akawanda zvakadii muchigara nzvimbo inoyi, uye zvinhu here zvekuti munoti hazvisi kutishamisa kuti zvaitika, kuti mimi muri kutovhundukawo nazvo kuti chii chakumboitika munzvimbo yenyu? Munomu ndane makore akawanda, ukonga kusvika kubva ku89 kusvika iko zvinezvi. Asi izvi zvaitika izvi handikutotanga kutozviona, nokuti munhu haungangosvika uchingobaya munhu wausina kumbotangana naye. Iye muchakabva akatotaura kuti handinombva ndatombotangana naye kana. Chii chamunotarisira kuti vemutemo vave vanoita? Nekuti tinoziva kuti kana munhu apara mhosva asungwa nemapurisa anozoiswa kune vatongi. Zvamunotarisira imimi kuti zvichida vatongi vave vanoita kuti munzwe kuti imimi muzukuru wenyu hongu aurayiwa, asiwo mutemo waita basa rawo? Inini zvandinenge ndichitarisira vekumutemo zviye kunyanya zvezvo zvokuti munhu kana achinge apara mhosva sei kuti agopiwa bail, nokuti kupiwa bail munhu anobva atongotiza, akangotiza kuenda kuSouth Africa haachadzoki muno. Saka justice isu kwatiri panenge pasina. Sevanhu vanenge vakagara munharaunda imwe chete, mutoziva kuti ivhileji yakati, iye mukomana uyu Nyakuponda, maimbonzwawo zvake here? Makamuona here? Munozivawo here history yake? Uyu mukomana history yake handitombosiyi, but ndinongoziva chete kuti aigara kwaakatsuru. Ana Katsuru ndo vana sekuru wemunhu iyeyo, ndo kwana Katsuru ikoko totokuziva. Tanzwa kuti imimi kunoko muri chairman, musi wakabayiwa selector, maivepo here? Uye mukomana wokubayiwa uyu munomuziva here? Ndandisipo, asi mukomana wokubaya ndinomuziva. Ndakatozofonerwa namapurisa kuma4 vachindibvunza kuti muri kuziva here chitiko chaitika munharaunda menyu. Ndikati handina chandiri kuziva. Zvikanzi pane mukomana ari kunzi akabaya munhu madeko. Mukomana wacho akabayiwa, tatomufudza kuenda kuchipatara vachiti hamene upenyu. Asi vakanditi mukai muinde munotsvakisisa nyaya iyi kuitira kuti patinouya tikwanise kuzowanawo imi muine umbowo. Saka pandakasvika mumashopu ndakasvika ndichitonzwana vachiti kurutonzi munhu akuchisina, munhu akatoshayika. Saka ndakazokwanisa kuti nditi vamwe vakomana imboendai munomutarira kumba kwake. Vachisvika vakasvika vachitonzi abuda, anzi ati ndaenda kubasa. Handina kuzomuona, ndakatozongomuona maoko emapurisa. Mushure mekunge abaya selector uye asungwa, akazouya pano kuma indications. Imi musi wakaya kuma indications maivepo here? Ndaivapo. Achitaura nemapurisa pane zvaimbotaurawo here kuti sei akanga apfudza upenyu hwomumwe wake? Hatina chatakanzwa, nokuti mapurisa vakabva vati kuruzhinji rwavanhu kusanganisawo neni imirai muri kure. Saka zvese zvavaiita taingoona kufamba chete, hatina shoko ratainzwa kuti vari kuzuwai naye. Imimi muno zvinokubatai sei? Muri chairman wenzvimbo inoyi, pouya mwana wemunzvimbo akaiswa ngetani mushure mekunge auraya hongu. Inharaunda yangosiyana hayo, asi inzvimbo imwe chete iyoyo. Zvakakubatai sei? Izvozvo zvirutirwadze ende zvitotishayisa mate mukamwa, nekuti chitiko ichocho chinhu chinorwadza, nekuti munzvimbo medu muno isu tinorarama navanhu vakawanda nekuti mune zvicherwa. Saka kuti tibudirire mukati menzvimbo yedu tinobudirira nekuda kwavanhu vakawanda vanouya. Saka kazhinji kacho tinotorwadziwa tikanzwa kuti munhu akanganiswa, nekuti zvinotideredza uye zvinotikanganisira basa, nekuda kuti vanhu vanozomiswa nekuda kwemitemo uye nechitiko ichocho. Saka vanhu havasunuruka vafare. Tinoona kuti kana patadzwa mhosva yaparwa, zvichida vehukama vemhuri vanoedza kuyanana.
imimi mhuri yemwana akabaya vakambokuuyai kwamuri here kuti vapoterewo kwamuri kuti tiende tinoyanana nevaparirwa mhosva? Muri kunzwa kuti vakaitei? Kwete, ndinotori umwe akapinda mukutsvaka kuti ndisvike pakuvabatanidza musure mekunge mwana uyu akarerwa kwamadzisekuru kumba kwamai, asi ndakaona vana sekuru vachisvika vachindipa nyaya kuti ndokumbirawo kuti dai makwanisa kutisvikirawo kune vakaparirwa mutaure navo. Saka ndakazosimuka hangu ndikaenda kune vavo ndikataura navo, vakati tiri kukumbira kuti titi vana baba vacho vauye, saka tambotaura navo havasi kuuya, saka tokumbira muchairman tikupei nhamba muvafonere. Saka ndakavazivisa vana baba vacho, ndavazivisa vana baba vacho vakatinyepera vachiti tiri kuuya kusvika zuva rovira, kuno mumwe chete wedu asimuka ava murodhi. Saka takamutarisira kusvika manheru hatina kumuona. Saka tamutarisira kusvika manheru ndakadzokera kuna nasekuru vacho. Vanasekuru vacho vakati zvisinei, chegedzai tinde kune vamwe, kana taenda kune vamwe ikoko tinosvika tione kuti zvinoda kubatsiranwa ndezvipi. Kana zvagona ikoko kune vakaparirwa mhosva vakasununguka, tinoenda newedu mwanasikana nova ndivo mai vemukomana, tinogona kuzosimukawo navo ivavo toendawo kuna baba vemukomana, sezvo vasiri kuuya kuda vakaona tauya nevavakaparira vangaona kuti nyaya iri serious, tobva tauya navo. Saka ndakaenda navo kune vakaparirwa mhosva yekukundwa kwemwana, asi ivo vari vaviri havana kukwanisa kupindirana, nekuti vana sekuru vainziwo kana muchikwanisa munotipa zvokudya zvinodikamwa pano, tobva tapinda pamatare kuti tiyanane tigadzirisane kuda kuti munobvisa zviri kudikamwa. Vana sekuru vakati hatibvisiri mhosva yengozi isiri yerudzi rwedu, asi chokudya chinodikamwa tinokupai. Saka vakasimuka vakaenda neni kumashopu vakanotenga zvokudya zvavakatenga vakauya nazvo. Vakati kana vaine zvokudya zvavatenga vasingakwanisi kuripa mhosva isati gonogamuchira zvokudya zvavo, ndokubva taguma takadaro vakadzoka nezvokudya zvavo. Ndomaziviro andiri kuita. Muri chairman munzvimbo inoyi, ndezvipi zvamungade kutaura? Tikuona kuti kune vanakomana vari kushanda, mati nzvimbo inoyi ine zvicherwa, kune vanakomana vari kushanda, asi tikaona mukomana zvinoratidza kuti banga rakanga riri paari, kwete kuti akaenda kunotsvaga banga kure, asi kuti anga akatoritakura. Zvamungade kutaura kuitira kuti upenyu huzochengetedzeka? Ini ndakambotaura rimwe gore semunhu ane makore ndiri pauchairman, ndikambokumbira mapurisa kuti vandiitire kasub office kepolisi kuti pamboita sei panochengetedzeka, kuda vakamboranga-ranga vamwe vanhu vangakwanisa kuita zvikaratidza kuti mapurisa neni takatadza kuita, vakati nyika yakakura tigone kungopiwa polisi yakanangana nemi pano. Saka ndichikumbira kuti kana dai zvaigona kuti nzvimbo inoite seinonaka murunyararo muchizizi, dai paigona kuita vaya vemutemo vamwe vakafanana neveGCID vanogona kumbouya muno munzvimbo medu, nekuti nzvimbo yedu ine zvakawanda. Nofunga maripoti yedu pasina makore taane mitumbi miviri yevanhu vekubayiwa. Saka ndinoona kuti tichitarira varemara, tichitarira vane mavanga vasina kuremara nokuda kwechiitiko hazvinyanyi kutifadza. Saka nzvimbo yedu haitipi kusununguka zvakanyanya, inongotisununguka kuti ine zvicherwa, but pachiraramo chavanhu chinotirwadza. Saka taitarisira kuti dai mutemo uchikwanisa kuti pakasub office kana kutiisirawo CID inogona kuti munguva pfupi vanenge vangoita kukaruka vachitorwa, vanhu vanongozotya kuti mukati medu tichida kuita musikanzwa, pamwe panodere paine vemutemo varimo kana vambotorwa. Banga rakashandiswa rinoziva kuti mapanga anosiyana-siyana. Imi mungazive here kuti banga rerudzi rwaive nemukomana nderwerudzi? Handina kuriona, asi kuti ndinongonzwa vanhu vachitaura kuti banga iri rakafanana nemapanga aigara mberi kwepfuti panguva dzehondo pama AK-47 ane minzwa pamusoro nekamunga chiraundi kakadai. Ndowandinonzwa asi kuti ndo banga raakanga ainaro, handina kutomboriona asi ndokuita kunzwa. Iyo panyaya yemapanga iyi munofunga kuti mapurisa vangaitei? Vangaitei? Inini tarisiro yangu pa chombo chemapanga ndinotarisira kuti musamapurisa chombo icho chavanofanirwa kuchitora endi nenzira yakakodzera. Dai vaigona kuita imwe nguva yavanogona kuuya. Vakomana vedu vemunomo tine tsika isusu pakurama kwedu yekuvatiza, asi tinozodzokonoka. Saka ndaitarisira kuti panguva inodzokonoka vamwe dai vachimboedza kusecha vamwe zvinogona kubatsira kuti mapanga asagara, because muno tinogara tinawo mapanga pazhinji kuzera redu revana vedu vechidiki vari pama 18 to 30
ticha kuti yes akashoma kugara asina chombo. Saka ndo zvinozokonzera kuti kana ukadirwa mbama ukarwadziwa instead yekuti utize ufunga kuti ndine chinhu chinogona kutibatsira. Saka chonda chaita kuti chipinze muteja. Vataura vanhu vakaungana kuenda kunoradzika mufi pataura Sawira uyo ataura kuti kunyangwe vanhu vane mwana akapara mhosva maitiro avo anogumbura. Ndiri panapa ndisawira kugara pamusha ndozomira ndiri sababa vasele neushamwari hwedu hwatinahwo pano. Zvinhu zvizhinji zvaitika izvi tadzogwa nechinamato nokuti mawandira takaita apa kana tatatiite chakati pane chairamba izvi chero papa nesecurity defense tainoitsika ikawa but tadzogwa nechinamato. Saka ndinotenda zvangu kuti pane zviviri zvitatu zvazvinogadzirisa. Shamwari yangu ndofunga last born yake ndiIshmael pano ndizvo here but haichazi iyo last born yake. Pane mwana wasele pane watiri kutarisira futi. Saka mutoro uri kuwedzera pane imwe problem yatagara tinayo. Saka ndiri kuti semhuri ngatione kuti tingabatsiranawo sei. Pane zviripo zvazisagumutsanangura zvatoziva tose asi kuti tiri kufunga kuti pamwe dambudziko rava kuenda richipera akuendawo kunoshava. Aenda kunoshava anosangana nezvaasangana nazvo zvagumisa upenyu hwake. Muchidimbo regai ndimboti takambozama kuti tionesane kuti tingadii neproblemu iyi. Vakanga vakatindivara kuti takatombovavinga tikabata mazuva 2-3 tikabata vatukana vava vakadotirivara kudhara. Isusu takanganisirwa tava kutovavinga takutonokumbira uregerero kuda tisu kubva vazouya nemashoko avo avakatuma mumiriri wavo. Tikaona sekuti vari kuda kudotishandisa kugadzira problem dzavo dzavanonetsana nemukwasha wavo. Iri tsuro yakanga abata ndifunga kuti aikudza kuti unoinda nayo kwababa vake. But paita dambudziko iri vava kuda kuti tisichigadzira dambudziko ravo mumusha mavo. Takagara takadaika tisashandisa vamwe vanhu vatakanganisira kuti vatigadzirisire nhamo dzedu. Hapana kwazvisiri asi taifungidzira kuti vanhu vanogona kuitawo zvinobatika kuti basa rifambe. Takamboona vanhu vakatamba nhodo unodzva handiti takazitamisawo nezuro tikadzva asi kana wadzva pano vanosiyirawo kuti apinde mudodo apinde pai. Saka indiri kuti hatina nyanyo kudzva. Iye wacho wakanganisirwa wagumisirwa upenyu hwake pane zvinoitika zviri ungatasa kudzembereka kwaita mukomana kusvika abatiwe ka dei papasina zvinomudzengeredza dei asina kumbobatiwa but pane zvakazungaidza kukara chimbotenderera pose kuti vaingoda kubatiwa. Mweya wemunhu hautambi uchidaro. Pane vavhimi pane mhuka dzakambosangana dzikati hatimboonesana kuti chii chinoe munhu vanetsana. Pakadarika chemberi famba kaya waimbova munhu pakauya muhakwa vaimbova baba. Pakazouya muvhimi akagukuchira matsvimbo dzake nemhuka dzake havana kukwanisa kuwana time yekuudzana kuti ndiye munhu. Bhozi vakaziva kuti panapa tadodi tunga mashoko angu muri kumahwaka muri kuenda. Shamwari yemufi yataurawo ichiti rufu rweshamwari yake rwarwadza kusvika pekupedzisira. Rudo rwanga rine mukomana uyu rwaitokunda nyange mwana aibva mudumbu ramai vangu. Bhozi yatika mataifamba kana ane dhola ini ndine dhola kana ndine dhola iye ane dhola. Hanzina amai ngaswedere padhuze ndira kuti wachitaura saka izwi renyu munozama kuri tombori chuna chaizvo. Ndati mukomana uyu kana ane dhola ini ndine dhola kana iye ane dhola ini ndine dhola tose tine mari. Hapana aiti kana ane dhola kuti hanchamuzvinga uyu changa chaingoda kuna sereka mujoro raga madii ondiposta. Tikatombofamba timuchakare tikatombokombwa nemabheura ngati ukuona sei seilonzayo nyesha dzamari toita sei tokunda asi ndiri kuchema kuti ndarasikirwa kuti ndikazvirangarira ndikuita sendarasikirwa nababa vangu chaivo nokuti anga asina ruziva zvekunetsana nevanhu kana zonzi sele anetsana nevanhu chake aingogara ari zi
achiti tizimwira doro redu. Ndichizoenda 5 February ndichienda kumhiri ndakaparadzana na Select ari mota Joraga ndikudzoka todi tozoenda bomvesi wangu ndiye munhu aigona kuuya pamba pangu ogara madii Joraga kana tienda kubasa ndikanonoka wadii Joraga handi kubasa akanonoka ndaitovhunza mbuya wangu ndoti baba Semu aripo nza varumba mawo ndosvika baba Semu madii toende nane toende na Stephen asi ndichisvika mdzere ndasvika anzi abuda makuseni ndizvonza tisele selafa kati muri kurei yanzi zeshuwa bhuru wako akuti asi akuchina to zvandogona kutaura pamukomana uyu ndinoti ndarasikirwa zvikuru kwazvo ndingoti sele ndijoraga famba murugare ndomasvika murupesi. Tinoziva kuti tichirarama ngativei tiri vanhu vanokoshesa upenyu nekuda kwekuti mukomana akabaya Selector achiuya kuma indications zviri kunzi paakabvunzwa kuti ko wakamubayirei ari kuti iye akanga anditocha netochi. Akabvunzwa kuti muchibva matukana here hanzi ahana chaakataura akangonditocha netochi. Chokwadi upenyu hwemunhu hopera kunge huku here. Tataura zvakare nambuya avo vari kuti vakawacha magumbeze akanga aiswa mushakabvu vachiedza kumisa ropa vati pagumbeze risina kana mvura rakanga richitosvinika ropa. Zvinova zvinhu zvakaratidza kuti mwana afa firo inorwadza nekuti ropa rese rakabuda kunge paurayiwa munhu. Ndakati ndatora nhumbi dzake ndatanga kuwacha ndakarwadziwa nekuti jira yandakawacha emwana watete uyu yaidona ropa kunge pavhirwa mombe. Ndakawacha ndikatora 3 mabhaketi yeropa ndikanorasa mutoileti emwana watete pandaiwacha ipapo 3 mabhaketi emvura. Izvo handisati ndambozviona muupenyu hwangu. Ndakatanga kuona ipapo piro yacho yanga katsamira handina kugona kuiwacha yanga kazara ropa. Hembe dzake dzese dzanga dzakazara ropa dzemuzukuru wangu idzodzo. Ndakarwadziwa zvikuru. Hapana munhu asina kuchema nekuwacha kwandakaita machira iyayo. Munhu wese akangoti mwana uyu aenda asina ropa. Ropa rese rapera miri nekuti paaifema chaipo chaipo paakatanga kufema ropa yaibuda. Akafema ropa raibuda. Ndozvandakaona pamwana watete muzukuru wangu. Chii chamunoda kuti mimi vemutemo vange vachiita kuvanhu vakafanana neiyeyu wekuti akangosiya uraya kwakutoda kutotiza? Dai vemutemo vatibatsira nekuti muzukuru wangu uyu zvikutirwadza. Mukadzi wake ane mwana mudiki akasiyiwa nepamiri. Saka tikutorwadza kuti vemutemo ngatibatsirewo kuti amene kuti anomutonga sei imhondi. Ine magara makore akawanda zvakadii kunzvimbo ino uye zvinhu zvekuti munoti azvishamise here zvinoitika kuti mutokahadzikawo kuti mwana wemuno anotozikanwa nevamwe auraye umwe wemunzvimbo imwe cheteyo? Muno muarea yedu inoyi vari kungourayana muno muarea muno nenyaya yechikorokoza nekuti haasi kutombozeza kubaya munhu. Munhu akumuyesa semhuka asi kukoshesa munhu. Dai hurumende yangotibatsirawo muno muarea yatiri kugara yanyanya chikorokoza. Ndini mama wake munin'ina ndindoterana namai vake saka mwana wangu wenumber 3. Imi munogara kupi uye makazvinzwa rini nguvai kuti mwana wenyu abayiwa nebanga? Inini ndinoraramira ndiri kuMhondoro. Nguva nenguva ndandichiuya ndichizopepa mai vake. Saka pandakafonerwa kunze kuchiedza kwemusi wechipiri kunzi mwana wedu wabayiwa nebanga. Nguva imwe chete iyoyo ndakabva ndazofonerwa zvichinzi mwana washaya. Zvichireva kuti haana kana kuwana mukana wekuti anorapwa. Vakangova kubayiwa. Pavari kutsvaga kuti vawane ruyamuro kubva kuchipatara
nekuzoenda naye kumisheni mwana akapararira pakati, ropa rakawanda rakabuda zvakanyanyisa. Mati maiuya muchipepa mai vake vari kurwara. Mai vake vakadonha chituko chinorwadza zvekare gore rakapera muna Mei. Vachingoburuka mungoro ndokubva vangoparalaiza mwiri wavo wese. Vakatora nguva vari muparire nyatwa vachitsvaga kuti wane ruyamuro. Munhu akangobuda asina kana chaanogona kuita. Vakatorwa vakauya zvekare kuno kumusha. Kuno vanhu uko kwavari kungorarama vakarara, havamuke, havagare, havasimuke, havafambe. Kufamba kwavo ndokoti vanotobatiranwa nevanhu vanokwana kuita 4, mumwe kumusoro, mumwe kumusoro, mumwe kumakumbo, mumwe makumbo, vari pablanketi. Ndoraramo yavo. Vakunzi vagare vanoita kujegerwa nesaga rechibage kuti vaonekwe vachigara. Saka ndaiuya ndichipepana navo kuburikidza kubatsira mwanasikana wavo vanogara naye ari mumwe chete. Chii chamuda kutaura imi nefiro yemwana wenyu uye zvamunotarisira kuti mutemo unge uchiita? Tarwadziwa zvakanyanyisa nokuti pane nguva yaunoona kuti mwana uyu aita kudimburirwa. Zviro kwazvo zvinonzi mumwe nomwe ane firo yake, asi pamwana uyu taona kuti kudimburirwa nguva yanga isati yamukwanira. Naizvozvo tinoshuvira kuti hurumende yedu dai zvaigona kuti ijaje kuti wauraya ngaafiwe nerufu rwekuurayiwa. Ini ndinoti dai mutemo uyu waramba uchisimbisiswa kuti wauraya ngaaurayiwewo, nokuti mwana uyu haana kuita hondo. Zvatinofungira kuti kumakomba kunenge kuchitwa hondo, mwana uyu angobayirwa pasina, ende afa achingotaura kuti ndafira pasina. Kunyanya kuti rwadza zvekare, mwana anga achiri kutoyaruka, anga aine mukadzi wake, kamwana kake kadiki, mukadzi ezvo zvane pamwiri. Tikunyanya kurwadziwa zvakanyanya kuti kudimbudzirwa munhu anga achitotarisira kurarama zvichienda mberi. Saka tine kushungurudzika kwakanyanyisa. Kubatwa kwaitwa mhondi yemwana wenyu akatobvuma here kuti ndazviita uye ari kutaura kuti sei akanga azviita? Ari kuti iye akanditocha netochi murima mavanga vachifamba, haana kumboramba mhosva yaakaita. Ari kubvuma kuti ndini ndakadi ndamubaya, asi rizini yacho yaari kutaura tikuona sekunge anga inotori nezvimwe zvaanga akavirikira mukati memwoyo wake. Izvo tatochwa netochi tikuona zvisingave nesimba kuti anganzi ndo zvaangaurayire munhu. Right, saka mukomana anoitwa Dennis akabva amubayira pano pandakamira panapa. Amubaya pano ndobva amhanya achidzokera kushopu. Nyakubayiwa achimhanya achidzokera kushopu. Nyakubaya akazoteverawo zvake, akutaurawo zvaaitaura asanda kuzvibata. Ndizvo zvakaitika. Ipapo imimi paakamubaya amutera makatozomuona Nyakubaya uyu? Nyakubaya ini handina kuzomuona. Nyakubaya akatotiza, ini sati ndatombomutswa kumba. Ndizvo zvakaitika ipapo. Nyakubaya akatotiza, ini sati ndatombomutsiwa, ndakatozomutsiwa ndatozomutandanisa kubva pashopa akumhanya akadai. Tikunzwawo kuti imimi vakomana munotoendawo kumakomba. Kwakamira sei nekuti tikutoona izvozvi mabva kuviga umwe wenyu akabayiwa kumakomba ikoko? Ichokwadi tinoenda kumakomba ndokwatoshandira ndokwatoraramira, but hana dzakutorova kuti tindeva, asi ndokwatoraramira. Kana tichipera takutopererako. Tichitaura nevanhu tirikunzwa kunzi makorokoza ese anenge aine mapanga. Ichokwadi kuti makorokoza ese ane mapanga kuti kune vamwe vanenge vaine mapanga ivavo zvokuti mimi mune muchitovatyawo? Makorokoza mamwe anogara namapanga but asi ose. Sei vachigara nemapanga? Chinoitika mweya unogara vanhu. Vamwe vanenge vakatogara nemweya kare. Uyu mukomana wekuuraya Selector maimuziva here? Taimuziva zvishoma. Aive munhu akaita sei kumakomba ikoko? Muri kumakomba ikoko? Ndo chipo chake, banga rishoti pari. Zvichireva kuti mimi maitoziva kuti anotogare banga paari? Zvozikanwa. Maiiteni zvazvo? Tingaitei tototya kufa, munhu anouraya vanhu. Ko mapurisa hapana here mukana kuti mukwanisa kuti ane mapurisa kuti honai uyu anogara aine banga? Chinoitika pachipo chemunhu ane mhosva akangoona mupurisa amire. Ichokwadi here chikutaurwa nevamwe kunzi mumashure umu pane umwe waakatombocheka nebanga, vamwe vari kuti pane pamwe pakatombourayiwa mumwe munhu iye akanzi aive mukati? Tinganyepa, dzimwe nyaya dzoti kuti.
chii mimi chamunotarisira kuti vemutemo vange vanoita? Nokuti dzimwe nguva unoona mumwe munhu anonzi asungwa nhasi makuzoona ari kunzi apiwa bheo kana kuti mushure memakore mamwe ekuti munotoshamisika kuti ko munhu adzoka sei akauraya munhu. Apa pakaoma, asi handingati pakaoma, but tarisiro yedu chekutanga vakatoita kubata munhu, chepiri kudzoka kwake totonasa kutanga topedza vamwe. Saka tarisiro yedu ndeyekuti ngavambomuchengetawo zvinoenderana nemutemo nemurango wavo vanenge vamupa makore avamupa iwayo, ngavambomuchengetawo. Imimi kuuya kwamaita selekta avigwa nhasi engari munhu akaita sei? Nekuti vamwe unonzwa kunzi aiwa aive nemusindo zvira zvakazomuwana, iye angari munhu akaita sei? Chinoitika pakurarama kana kuti pakutaura kwedu isu vanhu tinoti munhu akanaka hararami, ndo zvatatusangana nazvo. Umwe agara ane nyaya dzake kana kuti watozva anodena akangonzi asangana netsaona yakadai tongoti mugariro wayo shure kushayiwa nyanga, pochozva ndo mabasa ake. Saka pazvinototirwadza kutaura nomunhu kwaitomunetsa, zvisiri zvokuti agoni kutaura nemunhu nyaya, but nyaya dzepamuromo kana kunzwa kuti ambodzinganisana nanhingi kana kuti arohwana nhingi toona sekuti ndokwekutanga nekutogumisa kweupenyu hwake. Iye mukomana uyu paakauya kuma-indications pane vakanga varipo here? Uye ari kuti ndakamubayirei? Manzwa kuti iye ari kuti ndakamubayirei? Nekutaura chokwadi nyaya chaiyo handina kunge ndanzwa. Unowa ndobvunza havasi kugona kutaura kuti chii chakaitika nokuti zvoratidza kuti iye ega ndiye anga aripo akamubaya tisingazivi kuti vava vaviri kana vava vatatu, ndisingazivi kune vakagona kutaura naye.